mbudzi motoona kuti uyu achatonga. Zvinoiva ukati hauna kana saini yekutonga kana step yako haibvumire kuti utonge. Step chaiyo wofunga kuti ungatonge. Muri Zimbabwe ndipo patasvika munyaya dzezvematongerwo enyika mubato reZANU-PF. Zvava kuratidza pachena kuti mashoko ari kutaurwa aitenderera pasocial media ekuti Tungwarara nakuda kwaShetagwirei vari kurwira chigaro chemutungamiriri wenyika, vari kurwira kuzovavo namba 1 kana vaMunangagwa vachinge vaenda kumudyandegere. Izvi zviri kuonekwa zvichitevera musangano weEmpowerment Program yemutungamiriri wenyika wakaitwa mumazuva adarika aya kuManicaland, uko Paul Tungwarara akataura mashoko ekuyambira kuda kwaShetagwirei kuti zvimwe zvinoonekwa kuti uri mutungamiriri here kana kuti hausi, kwete kuvavaridza kuda kuva mutungamiriri iwe usingakwalifai kunge uri mutungamiriri. Ndo mashoko panapa azotaurwa naTemba Muliswa ari kutaridza kuti ari kudhifenda kuda kwaShetagwirei, akapa yambiro kuna Tungwarara kuti ngaarege kushandiswa nevamwe vanhu. Ari kutaura kuti Temba Muliswa ari kuti iye Christopher Mutsvangwa naMonica Mutsvangwa namai Mabel Chinomona ndivo vevamwe vari kutaura mashoko akanangana nekupesanisa bato reZANU-PF vaine chinangwa chekutsigira Vice President Chiwenga. Ndo mamwe mashoko panapa ari kutaurwa naTemba Muliswa zvichitevera kutaurwa kwakaitwa nyaya yekuti vanhu vecheche yeSDA vava kuadresa kuda kwaShetagwirei saHis Excellency, mashoko asina kutambirwa zvakanaka nevamwe vatungamiriri mubato reZANU-PF. Regai ndikubatsirei vamwe vane maambitions. Ndomo kubatsira kana zvimaambitions zvamune munazvo kudzimba dzenyu. Regai ndikubatsirei we. Munhu achatonga anotanga kuonekwa nekumombe. Maiki yangu haisi kundibvumira. Munhu achatongwa atanga kuonekwa nekumatakanana. Kumatakanana muchibudza mbudzi motoona kuti uyu achatonga. Zvinoiva ukati hauna kana saini yekutonga kana step yako haibvumire kuti utonge. Step chaiyo wofunga kuti ungatonge. Munangagwa oye! Kutonga hakusi kutonga mudanga remombe comrade. Zvakasiyana izvozvo. Pane hondo dzinorwiwa, pane panopindwa napo, pane kupoizenwa, pane kupotsana nekudamburwa musoro, pane kugara mujere 10 years, pane zvese izvozvo zvinopindana nemunhu. Then wongosimuka from nowhere wotaura kuti because une mari, because waane zvakati, ndotanga kutaura Tungwarara ndine mari, ndokutanga kuburitsa cash kudai, ndoti ndine mari, saka ndogona kutonga. Aiwa. Rega ndikutaurire. Kutongwa hakunei nekuti une cash baba. Kana tasvika zvekutonga ndezvaMwari anozviita iye mbune. Hazvireva kuti ini kana ndine mari ndotanga kurota ndichitonga. Aiwa. Popana kugadzirisana ndati ndiri advisor. Ende kana ndachaja so hauna zvaunondiita mari. Popana kuudzai genuine zviri genuine, musarasikirwa neupenyu. Bhaibheri chari rakataura kuti remekedza baba namai vako kuti mazuva ako adii. Kwakuzoti baba enyika ukaremekedza chii zvinoitika? Unoropafadzwa. Regai zvangu iripo Tungwarara ndiropafadzwa because mudhara uya ndinomuda mhani.